Saka tichitanga kudara naIwsano, Iwsano yakazobva kuuya training sei achibva aenda. Paakaenda ndopatakasara tichiita magroups magroups. Tichiyazodhirivhera zvinhu zvedu National Gallery munoro. Saka taibotanga tichiita maexhibitions akawanda, tichitobvokokwa tichiuya kuzoita maexhibition, tichitoita mapati kuno kuti tifara chaizvo. Saka iye zvine zvazvinhu zvangotidzikirei wazvo nekuita kwekuitawo upenyu hwatinawo. Asi Weya Art iweya yatiraramisa mukati meupenyu. Nguva kuchembera kudai izvi neweya art. Nemwana wangu wese akasvika form 4. Hapana mwana wangu asina kusvika form 4 neweya art. And then tori chikadziwo yakatokwanawo chaizvo chaizvo mukati meupenyu. Saka inini ndinofarira kuti Weya Art chinhu chakandireva ende chinhu chakanditsigisa mukati meupenyu. Ende chinhu chandisingadi kutobhuregedza ndichagosi chinhu chiri kundiriritira upenyu hwangu. Saka chinhu chandokoshesa mukati meupenyu hwangu wekuti chii. Nhanhasi ndotogarawo mumutaro. Asi ndobhadharo rendini Weya Art. Saka ndinofarira kuti nezvinhu zvoda kuitwa zvekuti tisange futi kuita maexpecion ndozvifarira nekuti zvinhu zvatiri kungotisimudzira. Saka chinhu chandirokoshesa mukati meupenyu hwangu. Ende chinhu chinondinakidza kuchiita. Ndokuti ndakada kutarisa madrawings amuma akaitwa naIwsanoyo nemadrawings atakuita izvinezvi. Tikutotiimprovhawo mbichana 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 mbichana. Kana naiye peche zvake iye muridzi. Akatoona zvatinenge tiri kuita ndokunge angafari chaizvo mukati meupenyu hwangu. Saka ndinozvikudza hangu kuti imoyo ndiro basa redu reWeya Art. Ndisu chemberi dzeWeya Art. Saka ndinozvitenda hangu. Okay. Ndopadiki pandina. Aita ini mai mashanganika. Ndinovimba kuti pandakaenda inini tandazani Mr. Pasi. Tikasvika kumba kwavo. Basa riko rinofadza. Chimwe chikuru chandoda kuti ndiaurei kuti you know, my self-taught artist, sometimes it's very, very difficult to sustain yourself. But consistency ndo inodiwa. Handitika kuramba munhu waka uchiziva kuti ndechei. Kwete kuita chinonzi chinobata ichisiye, chinobata ichisiye, hazvigone. Ndakada kuona chiri kure. Pane poem yakanyorwa chiri kure inonzi chinobata ichisiye, chinobata ichisiye. Zvirongwa mazana nemazana akazanirana musoro wechinguva mumwe chete. Vakadzi gumi nefarira musana wechinguva mumwe chete. Hazvigone. Saka ipoemu yekuti inondifungidzisa Weya Art nokuti ukada kuziva kuti makore mangani ava akatanga. Handitika ndafarira zvikuru zvavataura zvokuti tiri kuenda tichikura pashoma nepashoma. Handitika nokuti kukura ikoko kunodiwa. Kana uri muartist, kana uri munyanduri, kana mumhizha. Handitika. Nokuti kana uri artist uri mhizha. Handitika. Manyanduri imhizha futi. Asi vari umhizha hwavo uripo pakutamba nemavara. Ava umhizha hwavo uripo pakutora jira rino neriro neriro vachiri batamidza. Handitika. Like hembe yatakapfeka iyi yakangobatanidzwa kwese kwese kuti icho nechicho icho nechicho. Handitika. Asi vari vanotora manje kubatanidza chino nechicho vachitaura nyaya dzinoenderana nemagariro arimo angave kutafara angave kurohwa angave iko kumareserva kwachenda mbuya kana kopi andeti saka izvi zvinotoda kuti timbonzwa kuna mai Irene Karuva vanova pane rimwe basa riripo unogona kutaura mhaka yekutaura nemakagariro pane rimwe basa riripo ra worker on furniture andetika vanoweka nevanhu vanogadzira furniture and then they will paint on furniture. And amai mashonganyika kuti vanoweka vanogadzira matray andit then out of matray iwayo vozoita chi zvavanoita nepaundi nepafenicha ne sarika isu zvatiita zvekupenda tinopenda zvinhu zvese brasuru apu whatever chese chekukichen tinopenda saka Weya kana uchiona haisi hatiite zvinhu zvinekuti unofanira kuti kana uchibudisa munhu unofanira kubudisa engo yepapa wogobudisa yepapa tinoita zvatinenge tafunga zvaunogona iwe ndipo zvaunoita hauite zvinhu zvekuti zviri proportional unoita zvaunogona iwe ndo zvaunoita paunenge uchipenda saka nekudaro tinongoita zvinhu zvakasiyana siyana sarika isusu takatora Weya bva pane imwe level cheta pane imwe level
kudara vanhu vangu ita zvimahoro hangings nezvima mahoro hangings mostly vaisaita zvakawanda but nekufamba kwenguva takaona kuti zvimahoro hangings zvezvi hazvichadini hazvichanyatsotenga saka takafunga kuti tiko tikaita tikapenda iri furniture. Unfortunately, in the Kangan catalog, the name of the association. What must one not have to do to the Botanga Shetan Brow areas in the Mutual Business? Sakai finished a book better to chill, Supumway Tikau, Moping or Fungura. Should we come at town? She was on the nation bit of my rural areas. Sakatango Stora is the most of them. Sakau can go to the police station as transport negation is. Kwanza kudrowa vanhu vachitiza vanhu vachimhanyirira matransporta umwe achidonha umwe achiputsika kana vari kutandaniswa nemavhenda waya achidii saka tine chingoedza kumixa mixa kuti zvinhu kutarira ndinosekerera ichi Weya Art haidiwi real art yaidetwa fine art Weya Art inoda kuti henge munhu Yenge diro. Ndekuti takarambidzwa kuti tiite chi zvazviri chaizvo. Ndekuti anzi zvakona kuti murungu anotora foto. Anotora foto yavanhu. Atokuona semunhu chaizvo. Saka pandofanira kuti mufungidzire kuti kana mukaona zvinhu zviri mumo. Pane pamabhono pane chinhu chaizvo zvachiri chaizvo. Muka zvairi chaizvo. Hati mungona kuti zvinenge henge chakazomira chakazoti. Saka drawing yako face. Kutanga kudzidzira huku yako kana imbwa. Ndekuti pamwe mbwa munodzipasidza here? Kana huku munotoipa huku chikafandize. Ndekuti ndidhireye huku ipapa ndinoonerera chaizvo.